Right, makadiko muri Zimbabwe kumatimana enyika kwese kwa mukadai muri zita ndinonzi DJT1 nasi ndarasikirawo tirimo medu mamutare imomo but nasika pane nyaya yatuda kuti timbobate ndinasisi wangu ari panapa tine hama dzedu kana kuti tina nasisi vedu vamunoti imimi vanotengesa miri kana kuti vanowana mari nebonde saka nhasi ndina tete wangu ari panapa wandoda kuti ndimboite hurukuro navo timbonzwe kuti chii chakaita kuti ivo vapinde munyaya iyi kana kuti tange kutengesa miri. Right, watete makadi tripo edi makadiyo tripo edi makasununguka ere kuti udza starenyu kuti munonzani? Ine ndonzi Sister Natalia aka Mama Dodo madonererwa. All right, aiwa ndinotenda tete. Right, da kuti munditsanangudzirewo imimi kuti muzotange kutengesa miri zvakafamba sei? Kuti ndizotanga kutengesa muviri ndakatanga ndiri married at first. Ndabva ndaita vana vangu 2 marriage ndobva yaramba kubuda ndobva ndambodzokera kuvabereki. So vabereki vaingoti kana kuna mwana ane mwana wake munhu kana watova nemwana wakutozvionera saka wotongoita zveplan yako mulife. So vabereki vaifoseredza kuti ndidzokere kumarriage but ini ndakanga ndakuona kuti zvichabuda. Then vanatongoona kuti hapasina imwe option pane kutongoenda kubawa ndikwanise kuchengeta vana vangu. Okay, all right, saka kuti mimi muzopinde mubawa maane nguva yakareba sei muri mubawa? 5 years. Saka muri kukwanisa here kuchengeta vana wenyu vairi nekutengesa miri? Hongu ndokwanisa kuti vachengeta vese vachienda kuchikoro. All right, aiwa ndinotenda tete nekutsanangura kwakanaka. Saka pandinoda kuziva inini ndepekuti mapinda mubawa tomboti lese menge musati makambozviita pane ere challenge amaisangana nawo muchiri kutanga zvakafanana nemwana kana achienda pachikoro anombonyunyurwa katinoti manyunyu aya saka imi pamakatanga kupinda mazviri pane ere challenge amakatanga kusangana nawo? Akawandisa kusangana nevarume vanga vari rafu of which unongosingazivi kuti unovaendla sei kana uchingosangana nemunhu ari coward, kunyengwa mahara, kunyengwa wotorerwa mari yacho kana kutorohwa zviriko futi. Okay, all right, saka pari zvino izvi patasvika patiri apa chandingade kuzivawo ndechekuti muri kukwanisa kurarama sei nebasa renyu? Kurarama tirongoraramawo, we are surviving sevanhu vari kuraramawo panyika. Hazvisi zvese zvinozokwana sekunge zvatinenge takatarisira. Asi zvekuti tikwanise kuraramisa mhuri tikukwanisa kuzviwana. All right, asi mungandiudze here kuti tomboti pazuva munogona kurara nevarume wangani? Vanonetsa kuverenga mukoma wangu. Zvinosiyana. Pamwe pacho unogona kuwana vakawanda, mumwe musi unogona kutowana 1 chai. Okay, kunenge kusinawo kana kutoshaya unenge risinawo zuva racho rinenge risiriwo rako. All right, saka pamwe panenge ndinoda kubvunza hangu ndepekuti pamunenge muchiita tomboti lesei pamunenge muchiita bonde munenge muchiri kuita zvekunakirwa here kana kuti zvinenge zvazvebasa? Kunakirwa pane pasina apo. Okay, unenge wakutongoita zvekuti ungopiwa mari. Hapana munhu anombonakirwa nemunhu wasingazivi. Okay, kungoti nangokuona parodhi zvitotongoenda ndototi zviri kunakidza. Akunikwa nguva kuitawo kwemari. All right, aiwa tinotenda. Saka kusvika pari zvinezve pane here challenge kana kuti matambudziko muri kusangana nawo pane zvamunenge muchiita? Matambudziko akawandisa akafanana mubasa medu. Siki ndo first dambudziko rakanyanya kuzara kubasa kwedu. Okay, ukangodamukirwa nekondomu unosara une utachiwana. HIV chaiyo mariskis atiri kusangana nawo. Plus kutopinda nevanhu dzinenge dzitori mondi unenge utori mbavha, saka mariskis titori neakawandisa, machallenges tiri kufesana neakawanda. All right, ipapa apo pamuri kuti siki ipapa but kunze kwekudambukirwa nekondomu hapana here vamwe vanoda kutouya vachiti ngatirarei zvakadaro? Vakawandisa anotouya nemari yake ungoti nini handigoni kupfeka kana mawiriranawo mari yacho kana uchiidawo waibvuma unotongotora motongoita but ese mariski. All right, saka pane imwe mari yekutoti kana uchinge uine kondomu
imari yakati, kana uchinge usina kondomu imari yakati. Saka saizvozvizvi kana uchinge usina uine kondomu imari short time ordinary yedu short time $5. Okay. Ko anozouya manje achiti inini handisi kuda zvekupfeka kondomu, ndikuda kuti tipinde zvakadaro imari uya anenge akutobhadharawo kana 100 zvishenda. Alright, aiwa ndinotenda atete nekuti tsanangudzira nekuda kwekuti kune vamwe vanhu vari kunze uko wasiri kuziva kuti zvakamira sei uye zvakare matambudziko api amuri kusangana nawo. Asi imimiwo pakuzvitarisa kwenyu sebasa renyu mungakwanisa here kukurudzirawo munhu ari kunze ari kuti inini handina basa, ndoda kuitawo basa rekutengesa miri, kana kuti munomuti kudii nhasi munhu iye akadaro? Pane mumwe munhu ari kutochiwa zvamuri kuita, handitika imimi muri mazviri munomuti kudii? Ine nangu handiadvise kuti munhu auye kuzoita chiori koza chine mariskis akawanda. Unogona kungobewa nepangambao, unogona kungotemwa nebhodhoro usina kutombotadza kwacho. Saka I don't advise kuti munhu auye kuzoita basa chatiri kuita nekuda kwekuti nhamo chete. Otherwise dei zvisirizvo pamwe detisimu. Alright. Saka nhasi mimi murume akauya achinoda kukurorai, munoda here kana makabva matosaina zvamuchose kuti inini zvangu zvekupinda mumba inini handichatozvidi, ndo ndakutosarudza kudai? Ipapo panonetsa manje because matsotsi tosangana neakawanda plus kuroorwa kwehwere kunoita netse, nekuti ndikafunga kava mawira anoita varume vanhu nezvavanoita kana vasvika kwatetiri. Ukazvifunga uroorwe. Ukazvifunga unoti kana handii ndakavata kumba paya akangoti ndikunoona bhora atoenda kuya, wangoti ndadai unongoti aenda kuya. Saka marriage yacho ilast. Saka yoenda po kungonoti zviri nani ndingorimena single. Pane kucharoorwa futi. Vanotodoroorwa titoadvisa vari kunze kuti vakabuda mamarriage vasati vapinda mubasa iri roorwai muchiri kurooreka. Alright. Because akandibata zvisiri zvondodzokerazve. Saka hazvina kwazvinoenda, hazvina rwendo. Aiwa, munenge mazvipira kakuti maakupinda mumba muchade zvekutengesa miri? Pamwe kuda kana ndati kure kuti izvizvi izvozvizvi muri mudiki zvakadii, mune makore mangani? Ne 25. Alright. Aiwa, tinotenda atete nekutsanangura kwakanaka. Thank you very much. Mazvita tinodaira kuti vamwe vari kunze vabatsirika nekutaura kwamaita. Mungawe here mune mamwe mashoko? Alright, ndisati ndabva panapa amuri kufungidzira kuti masiya zvenyu amuroda kuti vamwe vanzwe? Handina mashoko akawanda ine. Ndingangokurukudzira vechidiki vasati vapinda mudzimba, vakapinda vakabuda, asi vasati vaita basa redu kuti tsvakai mabasa. Izvi hazvibhadhare izvi. Zvine mari inochivika hayo. Nokuti pazuva unogona mukaona mari yako yakawanda. Inosvika mari? Kana 100 unogona mukaona nayo. Kana kutosangana neblesa rinongokuverengera kana 1000 rotokudza kuti pepa ndichade kukuona mustreet. But at the end of the day mari yacho rentange yakakeserwa, unozongodzoka chete mubasa. Alright. Unotozongoonekwa wavamo. Saka kana usati wavamo hako, I advise you kuti gara wagarira kumba kwenyu ikoko. Usagara watombotesta. Aiwa, tinoti kutesta zviri kwauri. Vanoda kutenda vaona saThomas sezvo isichita mari, ukangondoona ndakatsvikirirawo wototi aiwa zvakarongeka. Zvakarongeka kunze mukati memwoyo chinditya. Aiwa, ndinotenda nekutsanangura kwakanaka. Ndoda kungobvunza hangu pamati wamwe anogona kutokuverengera marobho ati bhebha ndinoda kukuona mustreet, anenge agokulonjera here? Kwete, anogona kungokupa mari oti ndinotstart something. Okay. Otoenda pamwe autozombomuone munhu mablesa kazhinji awanika atozombodzoke. Alright, like munhu tosangana newe otongokuchivawo obva atongoti ndarwadziwa nelife yako but ndida kuti uchinje life, otoenda. Alright, aiwa, ndinotenda vatete nekutsanangura kwakanaka. Thank you very much, maita basi. Totenda. Alright.